Ndauya kuzokumbira ruregerero. Vanhu vari kuti zvaakubohwa. He, majokes too much zvaakubohwa. Ndirangokumbira ruregerero nchiti ngoma ndiyo. Ngoma ndiyo saka muda kuti ndife nedepression ndichitadza kuita maskitsi. Ndakanyadziswa chii chinochinja. Chii chinochinja pakuti handina kuroorwa. Chii chinochinja. Yewe zvaakubohwa. Yewe nyaya dzako waakuti confuse. Neni nditoriwo confused. So if I'm confused, so are you? Takangonyadziswa 1 3 2 serious 1. Yatonguwa yekutoita maskitsi nazvo. Ndakatonyara ende kukudzai kwandakaita nyaya yangu iyaka. Musafunga kuti maybe chii kana kuti chika. Ndakatotaurawo nchida kutosimbiswa kune vamwe vakanyarawo kuti takawanda. Zvaakubohwa manje. Waakuti confuse. He, uya akutobohwa. He, nyaya dzako. Imi muchanakidzwa. Mulife hazvirambi zvakanaka kuti tserendende chingokunakidzai. Handisi mari kaini, handisi Jesu kaini. Neni nditori no confusion. Asi toziva kuti chii chakaitika. Ngatiite maskitsi nezvazvo tipore tihile. Tienderere mberi nelife. Bye bye. Vakomana vasikana varume nevakadzi teererai advice yandauya nayo nhasi. Handinyandiuya nayo asi ukaona musi wandinouya nayo iteererei. Raramai life ine marules. Kana tichiti life ine marules tiri kuti usangobatikira kwese pazvinhu zvese. Utori nevamwe vanhu vekuti munodiwa musociety, unodiwa museko rako. Ndava vanoziva kuti une chirombe. Vanotoziva kuti kana dziri nyaya dzedoro, dziri nyaya dzekunokecha, ngatibate mabhirijo wangu. Zviri nane kunzi unzi unovhaira, unoganza, usingabatiki madhiri ekutambura. Munoziva here kuti marich people ese amunoona mukadhi mavo makatotanga nesalari yako yaunohura iwewe. Hakuna munhu varipo havo, but chinonzi kuva rich sometimes guys it's saving. Zviri nanonzi akaomera, ngatimusiye uye anongoganza zvenhema. It's okay. Ukaona museko uchidiwa stereki unoshandisika. Ukaona museko uchidiwa stereki une era. Kune vamwe vanhu munongoraramira kunzi pakauya varume vanyowa munharaunda ngatidedze ningi naningi. Pakaita kuti madhiri twedoro mabhirijo anocontributa ngatimudedze wangu. Kula down. Shaikwa paseko. Zvibvunze kuti why vachida kuti iwe ucontribute but pavanoita madhiri havakudani. Madhiri ane musoro chaiwo haudedzwi. Kunodedzwa kunzi linga nempinga. Kulinga kungonzi ravana nhingi ndokwaunodedzwa. Pamadhiri anobudawo ane musoro ekuti vanhu ngavaite maCOS, vanhu ngavanohodha, hau include, they don't include you. Vanongoda kukona uchingoita zvinhu zvekushaya. Muri kuona mazera atiri pane vamwe vanambuya nanasekuru vavo unonyatsonoti zvinhu zvakatooma, vakungoswera vachingomwa zvimasikadhi chichi, vakatotanga vachirarama life yaunoita iwe isina marules. Hatisi kuti munhu wese achava stand owner, but tiri kuti pashoma pawinapo pasevhe mangwana panogona kukubetsera. Kwete kungova munhu wekungoti pakangoita izvezvi zvinasi chingane. Handisoziva kuti ikangoita Friday waakutotsvagwa museko ndava vanoziva kuti uri rombe. Ngatitsvage ningi. Kune kuine vamwe vakomana vanyowanika ngatitsvage ningi. Ndiwe iwewe unobatanidza netsi iwewe. Solution yese yechiromberombe inobatanidzwa kana iwe wasvika. Ask yourself, that's not life. Muridzi welife ndiwe. Taakufanira kuzviraramisa life ine marules kutoti izvi dhiri nehandidi. Inini kuenda kwekungonzi ndinorarana nanhingi handidi. Vanhu ngavambokudedzawo pane madhiri ekunohodha Tanzania. Kwete ekungorara nevarume kana kuti ekungokecha kana kuti tingotambisa mari. Vakahora, ukahora vanotoziva kuti ndingatidedze ningi ndava nedzungu achaisafi iwewe. Ende uchaiisafi iwewe yekungotenderera. Send that money to your mom. Ndinzwisa hasha. Raramai life ine marules guys. Vanhu vanobva vada kuti mabhirijo anotenga anoziva zvese nandizivi zvese. Advice idzodzi dzandokutaurira idzodzi ukatodzibatanidza siyana nekufunga nelife yangu. Tateerera advice ukaibatanidza mangwana inogona kubetsera.